Tinokutendai for making it a success, Almighty Father. Patakuya pa last lesson yedu Jehovah. Anoint time randakati wenu Jehovah. Mupayment webu taura. Vaskana vashandro upenyu wao. Tibe pano mwe muchoneta panemwe lefo. Tibe pano babatafana na Esther. Tibe pano maritasana ngurwa. Tibe pano tadziza. Majita yenu mwari for this day that you have made for us. Mbiri yese mwatoro machidosera muzita renyu. Muzita ra Jesu. Amen. Amen and amen. Amen. Give high five to someone who is next to you. I love you. Give me a smile. Always smiling. It gives you baby. Hallelujah. My name is Gelim Dadirwa. I'm an elder to Sayoja. People call me Elder G. Because I don't want to be older. I always need to be young. Ndaitangu ingoma dzosera nekuti kune zvandakasiya zviri kugirls zvandisina kupedza. Ndinobatwa naEsteri. Amen. Ndinoda kukumhoresa imwe semuzita raJesu. Hallelujah. Ndikumhoresa vakuru venzvimbo ino, mapastors, mavhangeri, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ndikumhoresa Holy Spirit, in the mighty name of Jesus. Shout hallelujah to Holy Spirit. Hallelujah. Wow. Ngativerenge kuna Esteri 2. Ndinofarira mudzimai anonzi Esteri. Akatanga ari musikana asiri werudzi rwavo, asi nekuda kwekuti favor yaMwari yakava pamusoro pake. Iwe kudzari padhuze pako umudze kuti kugeza kune mari. Kune mari. Kana ukageza mari inongouya inongotera, so inongofarira vanogeza. Kwazvitarisa hako uone kuti ndimoyo unogeza mari inofamba sei pakati pako. Amen. Saka vhesi yangu inowanika kuna 2 Esteri vhesi 17. Chapter inondikomborera uchibva kwekutanga nayo. Inotaura kuti Esteri akanga ari muJudha. Asi zvakanga ari muJudha akanga asingazikanwe parudzi rwaakaendwa narwo. Akangoendwa naye nekuda kwekuti akanga achiperekedza vaaiperekedza kuti vanogara naye sabamwini vake. Amen. Asi ukaiverenga inotaura kunaka kwakaita Mwari. Chii chakaitika pana Esteri? Esteri akati yasvika nguva yekuti mambo azvishori asisade vahosi. Unozoere kuti unogona kuita vahosi from Norway. Chii chakaitika? Akageza. Sayageza. Pakutonotava vanotogona kuita mama. For example, izvozvi patiri. Unosisi kuti arigeza sei? Sisi varipa. Nekuti pane zvinoitika kana munhu ageza. Amen. Saka Esteri akati afarirwa agamuchirwa kwakuchipiwa zvekushandisa nemutarirwa vakadzi. Saka pandinongoda ngoverenga padiki handisi kuparidza, asi ndiri kutaura nyaya yekugeza. Amen. Anzi mambo akada Esteri kupfuura vamwe vakadzi vose, akamunzwira tsitsi neunyoro naye kupfuura dzimwe mhandara dzose. Naizvozvo akaisa korona yehosi pamusoro pake, akamuita vahosi panzvimbo yavaVhashiti. Unoti mambo vakanga vasina vamwe vakadzi? Andimanzwa kuti vakune vamwe, asi unogona kutorwa kayangistoku kakatoita vahosi. Brother vanototanga ngoti vachingosvika pano ngoti pasita asembo pananiko pakutowanikwa imisisi nekugeza. Kana nemiwo vakauya vaya vanga vachataurwa namai Muchirahundu, vanofamba neD4D yavo vanotsvaka kaita sei, vanotanga vafamba zvo vachingoongorora
kwakasaita havana memuvhangeri vane utsinga vanozodoma kuti uya anogeza iye asingageza asi anotanga kuona vanogeza bhuti kuti apa paita sisi vanogeza. Amen. Saka ndiyo vhesi yandoda kushanda nayo. Saka ndiri kuda kukudza kuti iwewe unoda kugeza. Kugeza kune mari, kugeza kunobhadhara. Zvamunondoona ndakadai hamuna kupiwa profile yangu. Ndakakura ndiri kasisi kekumusha. Kanga kasina kutombodai. Asi favor yaMwari yakauya pamusoro pako. Ndinofungidzira kuti zvanga zvichatorwa namamichirawondi vangofanira kufamba havo mutsoka dzangu kuti kana Holy Spirit akanyanya kukushumira haunetsekane nokuita zvinhu. Akakushumira Holy Spirit anokuudza kuti unoda kugeza. Holy Spirit anokuudza kuti unoda kuverenga Bible. Holy Spirit anokuudza kuti nawo wakuda kuchiti taure nendimi. Kana wadzitaura ndimi dzinokuudza kuti pamuri hapasiripo penyu. Saka panapa toda kutaura what is grooming. Grooming is a thing. Is the thing that you do. Is the thing that you do to make your appearance clean and neat. For example, zvinotangira kupi, kufesi, zvoenda kuhair, zvoenda kuskin. Zvaunoita iwewe kuti appearance yako ishanduke ndo zvinonzi grooming. Zvichitangira kufesi, zvichitangira kuhair, zvichienda kuskin. Ndakada kutarisa kuti munhu watiri kutaura nezvake uyu anonzi Esther wataverenga nezvai musoko raMwari. Akatopiwa mafuta ekugadzira kumeso kwake, akapiwa mafuta ekuti miri wake unake. Mambo vakatanga kuona fesi. Tisati taona mwoyo wako tinotanga kuona fesi. Saka fesi yako inofanira kunge iri fesi yekuti tichiona tinoona kunaka. Hazvine mwoyo wako wakashata. Because zvinhu zvokuti uchazogadzira as time goes on. Nekuti kana Paul anodaro kuti ndiri pabasa rokugadzirisa utsvene mukati mangu. Saka tinotanga ifesi kandi yatinoda kutanga kuona. Tinoona kuti aiwa nyangwe henyu sisi musina kunyatsoumbwa zvakanaka, makaumbwa takara ashoma. Asi atisi mune chamunongochaya. Kuna vamwe vakaumbwa rakawanda Mwari achinaro. Yeso, saka ndozvatinoda kutaura nezvazvo panapa. Amen. Asi kuti nditaure kuti fesi yako sisi munoigeza sei makuseni. Ndinotarisira kuti munhu womusikana kanike wese mazuva ano zvaiska nekuenda kukuita magesi. Atimubona tanongouya anoenda na10, anoenda 10 usiku achienda na4 makuseni. Saka ndiri kana ndiri musikana kangwaratora ndakaisa mvura yangu pamoto. Ndoisa stovu yangu kapa2 kana pa3. Kana ndaisa ipapo kamupoto hombe. Makuseni ichingoenda kazvawe nemagetsi nenda kutomukawo. Panenda tomuka pepeche ndotanga kuita sei kumuka ka ndototora brush yangu ndogeza mazino. Ndakutoenda ndakabathroom ndakutondogeza. Ndochizotanga kuchaira sindaita sei sisi ndageza. Saka unode ndimari kauya kuoma kwezvimwe kunaka kwezvimwe kuti sisi mugezi. Mugeza kuseni kwenda kuti kubva makuseni kusvika 5 o'clock hamuna kugeza, mungori up and down, mune stress yemari yanga ichataurwa namaimuchirawondo. Saka munobva makugeza kuseni. Mageza kuseni zvenyu mari ramukasunga pamwe pulling socks renyu. Asi pulling socks renyu chiti chiri beside pfeke head pamunotsvaira, musafambe nepulling socks. Amen. Alright, ndoda kufanira kubatsira. Kana wakarukwa short weave usasunge pulling socks musoro. Inokurumidza kudzokera kumashure. Saka munosunga madhuku. Anditi ka inoraramisa weave yenyu. Amen. Ndambonzwa hangu chikonzi makuita zvema wigi. Asi wigi manjewo yakanakawo asi yakashatawo. Zvambotaurwa namaimuchirawondo kuti kana uri munhu uri financial breakthrough aurukwe aushande newigi. Nekuda kwekuti keshi yacho kana uinayo unoshaya chokuitisa. Kana wakakomborerwa naMwari wedu watinoziva kuti we are ambassadors of Christ, haunyanye kufarira kuitwa mawigi. Nekuti unofanira kunge wakusvika panguva yekuti kana ndashanda ndatengesa madomasi angu, ndatengesa hembe dzangu from Turkey, ndonorukwa straight weave inogara mubvudzi rangu 2 days ndobvisa ndorukwa imwe. Nekuti ndiri pafinancial breakthrough hangu handina pressure, handiti kuzviona. Nekuti isusu manje
takaita manje musoko ramwari ka tiri maambassadors of Christ handiti tiri mawaitress of Christ handiti saka kana tiri waitress of Christ kana nimo makamboona here vekundege vachigara vane wig kana wivi imwe chete mahostess ma-air hostess ai anochinja because zviri kuringana amen saka ndo zvandinoda kuti iwe musikana kubva nhasi uchibva pano zvandataura namemuchiraoni go and try to do it for the sake yekuti tiende kumberi amen uye mwari anotifarira saka chinhu chandinotaura kuti magezi asisi muchitanga kuita basa renyu handiti tobva ipapo ndiri kuda kutaura nyaya yesmiling inini ndiri mwana wamaiguti vakandiudza kuti munhu anoda kudzidzira kusmaila every time kune mumwe munhu anotongokudira smile iyoyo kune zvimwe zvinhu zvinotongovhurika for that nesmile iyoyo uye inoita kuti aging yako inonoke kusvika unozviziva alright plus ndaona kuti mese munogeza ende mese makachena saka izvi ndiringoita ranapo kungokuuya uchidza sezvo zvamunoziva amen saka iwe musikana wageza unoda kudzidza kubvisawo kushevhawo maampits aka handiti toshevha toita vasikana vakachena amen zvimwe zvacho zvichandinetsa kutaura munhu audi kungopinda mumvura nekubuda handitya nekuda kwekuti hausi dark. Do you know what a dark does? Dark rakapinda mvura right now up parinosvikapo mune musabhilive kuti rambopinda mvura because rinoita shake the body zvokusara isina mvura asi huku inotora time nemvura yayo nokuti haizvigoni saka ndoda kukuya uchidza kuti iwe usanyanye kuva munhu kuti unongopinda nekubuda take your time kugeza miri wako munhu wemusikana unoda kuwana time yekugeza muchinoona dzirifiki kuti ndiri gogo ndatori gogo izvozvi muchindiona kudai itori gogo aiwa mavatanganisireko ndanchida kutaura soko rinoti pakugera kana uchinge magera geraiwo maisawo mapowders too uye kuchikwama chababa chine madhora kuya kunoda kugara kuri well shaved handitya kuchikwama chababa chine madhora ati munokuziya ende hakuvhurwi chikwama ichocho makamboita naold father vekuti havavhurivhuri zvikwama zvavo ini baba vangu vangu vasingangoona kuvhura wallet yavo yaso special pane chiri kuda kuitika saka ndo zvandiri kukumbirai nenyasha dzamwari kuti musanovhuravhura zvezvo zvachingodzidziswa zviya handiti saka kunoda kugara kwakaita se kwakanyatsogadzirwa zvakanaka izvozvo zvinoita kuti smelling ite shoma pamunhu because some us we sweat zvanga zvichangotagwa namamuchiraoni vamwe vacho chinotikonzeresa kusweta chikafu chatinodya zvese zvatsikwa kungoita ranova chikafu chatinodya uye sipo dzatinoshandisa uye vamwe tiri naturally tine odo inobuda matiri saka odo iyoyo inobuda matiri yekuti tinoita kamweya inoshandwa nechinhu chinonzi soda munozvimanuchiziya soda inogona kushanda kuti tibvise that odo vamwe kudhara isusu patakakura taiudzwa nzi zvesoda zvarisikoka taiudzwa nzi unotora makoko emvura yabikirwa poto esadza yaya mvura yacho yaya woita sei womimina makoko ozoigeza odo inoita sei nopera but mazuva ano takuti ngatishandisei soda amen saka ndokumbirawo kuti tifarire kugeza nokuti kugeza kune mari saka tawirirana panyaya dzokugeza kuti munhu adanyatsogeza meso agonyatsigeza kuseri kwenzeve uku kune vamwe vanhu kuti wakatarisa skini iri uku face uku neiri uku kwako yakasiyana reason ndeyekuti uku kwacho kwakutombosviki tauro hakutombosviki mvura hakutombosviki futi namafuta handiti no the reason why zvichisiyana izvozvozvo handiti saka zvinoda kuti mwari atipe fevha tigone kuita sei kunyatsogeza saka tageza kudaro tinoda kugeza nezvinhu zvinonzi zvitatu zvokugezesa
munhu kana achigeza kumeso anoda kuva netauro rekumeso rakamirira for kumeso. First towel rakamirira for kumeso. Kwete rekumeso ndore makumbo ndore retsoka ndore chi everything. Kune first towel munhu anoda kuita 3 matowels paupenyu. Anditi first towel 1, bathing towel 2, drying towel 3. Anditi ka ndo zvinodiwa pamunhu anonzi musikana. Izvozvo ukagara wazviita kumba kwenyuka hauchikonesikana nababa vachakuroora. Nokuti patosvika vati ndiri kumbira mutitengera utaurire vanoti murumbobva nekupi kumuchenda nekupi. Saka ungobva uinazvo sezvo uri financial freedom. Unayo kudhara mari yacho sikagara wangotenga zvinhu zvako uite sei uende nazvo. Amen. Saka Mwari ndiMwari akanaka. Amen, amen and amen. Tiri kutaura nyaya yekugeza panapa. Maminitsi angu andapiwa ndo mashoma. Kuchazonazondidedza kune conference yakafura iyi. Chandafarira chimwe chacho ndechekuti hanzi munogeza. Asi chandinetsa ndechekuti the word conference. The word conference. Word conference inotaura kuti kana kukanzi kuna conference iri kunge ina president, you well dressed up. Awupfeke jean, awupfeke mapants, awupfeke t-shirts. Kana uchienda kuconference. Ndimi makainyora kuti Girls on Fire conference chakuti ndimakaidana. Saka you dress to kill nekuti uri kuenda kuconference. Amen. Alright, ndangopa bata wangu. Asi ndiri kuchazopataura panyaya yekuti what do we wear kana tichienda pama-occasions akaita sei. Amen. Saka tataura zvekuti munhu anoda kugeza. Alright. Wageza unoda malotions. Ndambonzwa maimshirawo vafamba nepekuti tinongoti chero sipa yatatora ndeyatinogeza nayo. Saka kana uchigeza kumeso unoda kuva nesipo 1. Sipo 1 yaunoshandisa like inini hangu ndinoshandisa kasipo kadiki kanowanika mashops kanonzi Doves. Handiti kaDoves kaya unozoti ukakatenga unogona kuita 3 to 4 months uinako chikokageza kumeso only. Kana kaLux white for cheaper ones. Tinoda kuti zvikwane kune anogona kuwana neasingagona kuwana. Wakada kuenda kuBlack Opal ine awo maproducts even esoap iyo yanditi yekuti vane soap yekugeza kumeso. But takuitira kuti kana Mwari asati andikomborera kusvika pathat extent ndogona kutenga kaLux kangu kewhite, ndogona kutenga kaDove kangu kewhite, ndoshandisa ikako kugeza miri kumeso kwangu. Sipo yangu ngandishandise chinhu chakanyanya kuva chewhite because chine product ye anditi ka ationa chii chikanyanzi ndatuma munhu unotora zvinhu motikari andizoti ibhari kushaya mota yangu. Amen. Pane zvinoiswa mukati memaproducts chese chakanyorwa kunzi chine inini ndonyanya kufanira kutamba nevana vadiki. Saka ndinobva ndauya nemasamples angu kuitira kuti vagone kuona kuti ndiri kutaura nezvei. Saka ndo zvandinoita, saka mundiregerere. Amen, amen. Saka mafuta sipo iyo white iri perfumed iri now. Amen. Saka munhu unoda kuva nesipo 1 yaunoshandisa for the sake yekuti zviite sei skin yako ukaichinja inopedzisira isaziva kuti what is good and what is bad. Uye zvinopa futi kuti tiite mapundu. Anditi nekuti nhasi washandisa mangwana washandisa nhasi washandisa hauchaziva kuti zvakaiswa imomo zviri kuenderana here neskin yako. Amen. Saka unoda kungoshandisa 1 product
yesipo kunyanya kumeso. Vitamin A and E with moisturized, it now nourishes the skin and it looks you natural. Inoita kuti zvite sei zvite zvakanaka. Amen. Amen nyambo ita mashoma. Amen. Saka ndo type yemafuta yandinotarisira yesipo yandotarisira kuti uite sei ushandise. Saka inini ndinoti ndageza kumeso nesipo yangu handina kuya nayo. Ndinozoshandisa mafuta angu ndinoshandisa aya ndo type yemafuta yandinoshandisa. Inonzi Magnolia. It's from South Africa. Anditi Magnolia butter, body butter cream. Anditi ka ukaiverenga futi inotaura futi kuti ine vitamin A and E yandambowana kusipo ndeiwana futi kumafuta. Amen. Wakaiverenga iyoyi unozoona kuti ndabva ipapo ndikaenda kuoil yacho. Oil yacho futi ine vitamin A and E. Amen. Saka iyi butter cream iri so rich zvekuti inoitisa skin yako zvakanaka. Haidhuri, inongodhura kana yauya muno muZimbabwe. Anditi ndakashandisa this thing nokuti inini handina kuda kuita munhu ane mari anoshandisa maproducts anodhura. South Africa this thing tinoita 15 rand each. 15 rand. 15 rand ukada kuitsvaga izvezvi inogona kunge iri kuma $5 or $10. But kumashure kwesoko yange yakachipisa zvisingaite. Saka paunozvitumira zviri zvakadai so unotounzirwa about 4 per 100 rands. Zviri affordable. Ndosaka ndiri kudzidzisa nezvazvo. Chinhu chiri affordable but chichiitisa look your skin nice and natural. Anditika saka chireche chimwe chokuti munogona kuchishandisa wine ndichichida ine cocoa butter. Anditika kana uchitenga mafuta mostly nyanya tsvaga zvinhu zvine cocoa butter zvine perfumed. It helps you kuti paya paunozonzi wasweta vamwe vanobuda zvinonhuhwa. Iwo manje kana uchishandisa izvozvo manje ndipo paunobuda what you use nokuti zvakapinda mumuviri mako nokuti zviri perfumed kudhara. Anditi muri kuzviona? Nyangwe ukaisa perfume pahembe iwo waizora futi kumafuta uku inobatira zviri nani kupfuura pakuisa pahembe. Saka mafuta ako ngave mafuta ari nourished, ari perfumed, ane cocoa butter so that skin yako inonyatsonyuririra zviri natural. Anditi haatsvukise haaite sei but anogadzira skin. Kana iri oil iyi inogadzira matissues emuviri wako. Kuna mwewe vane zvimanganga hadzi this and that. Inoita kuti ipere. Because zvatiri kuita manje problem yataita muZimbabwe economy yedu yakaoma. Makaona zvakaita maoko ako hazvizvo zvayakanga ari. But I didn't know all along kuti what is happening to me. Ndakapedzera ndaenda kuna dermatologist. Ndakabvunza what is happening. Zvakanzi imbotaura sipo because mumiri wangu wese throughout wakanaka asi maoko ndashata. Chii ndo pandakazonzwa kunzi uri kumboshandisa sipo yerudzi waikuwacha. Ndakazoti oh shit ndiri kushandisa maki. Zvanzi that's it. Saka maki ndiyo iri kudestroya maoko angu. Saka the more yaunoshandisa dzimwe sipo you need again to see for yourself nezinoti chinichi chiri correct here usati wanyanyisa kuchishandisa pamwe pacho unongotora advantage yokoti ndo zviripo asi usiri kutoziva kuti chiri kutouraya. That's when saka vamwe vanhu unogona kutoona pamaoko enyu ari kutotsvawo musingazoti what is really happening. It was mark ndakazvidiscover 2 weeks ago. Saka ndakutoshanda nezvayo kuti I have not to use mark anymore. Saka ndozvakangofanana nekumafuta, ndozvakangofanana nekusipo, ndozvakangofanana everything that we use. Some of these things we need to be very careful kuti zvikuenderana neskin yangu here kana kuti hazvisi. Amen. It's better kuti nditoshandisa zvangu green bar pano kuraya maoko angu. Nokuti munhu achatadzonzisa kuti kuzviko zviri kumboitika kuna amai avo. Iwa iritoriri safe ndikufirira kwacho everyday asama handina washing ichakuti machine inoshandiswa nevarungu vekusouth Africa vakagadzira maki. Handiti muri kuona zvazvakaita. But because of our economy manje taakushandisa chero chatawana. Handiti saka it's another thing that you need to notify. Alright, wageza wazora mafuta ako take your time kuzora mafuta. Inani kodi kunyebera ndofunga ndinotora more than an hour kuzora mafuta miri wangu. Andikoti kunyeba ndageza vanokupa kwangu ndozoti
mama kana vapinda mubathroom ndakapedzera ndatesa insuit ndogara mukulocation asi ndine insuit to kumba mangu bedroom ndakatona kutoti ndiri kunonosa vana kuenda kuchechi saka chandokuita kumuka ndojambira mubhavhu mangu ndakujambira mubhavhu mangu nomo ndochizogara pagirazi nokuzora mafuta ndinobva mba ndofunga na 10 o'clock ndifanira kutenga chechi 9 o'clock ndichizora mafuta saka chandinoita ndinotanga ndatora vheselini yangu ndozora like mazuva ano kukutonhora unoda kuzora vheselini hazvida kuti unongofanira kushandisa izvi zvega unoda kuzora vheselini iye hakona kuti unozoisa pamusoro woisa pamusoro vheselini yacho kunyanya kuvakadzi inoprotekta kupindwa nechando kunyanya dumbu nyatsorizora wazora mafuta bvira uku unyatsozora futa kweso kunyatsozora futa uchinama wai vamwe vakadzi vane makumbo akaita black pakati inyaya yekuti havazore vheselini miri wake wese wakanaka but handizivi mimi pamwe nekuti muchiri vasikana izvi ndikukuudzai for the growth yekuti muchakurawo muchakura zvokuti pakati apa panenge pakuswizana ndi saka kana pasina mavheselini panopesera pava peblack saka mafuta unozora zvidya zvesezvi wozora dumbu wozora mazamu wozora magaro handitya nepakati pemagaro apa panozorwa mafuta makamboona kuti kune vanhu ongoti pamandifamba muna chidai neverikunyiko inyaya yekuti skini yavo irichapu yakakwashara saka penokokwashara mebhisira yakustrecha saka inobva yakonzera kakuvava inyaya kuti iri kushaya vheselini saka yuzaiwo vheselini vozozora henyu aya asi maisa chi vheselini kuitira kuti skini yenyu ite sei ende zvinoita kuti mudziye sevasikana munoda kudziya kubvira nawo munhu unoda kuita miri unopisa kwete miri wokuti hei sorry kutaura izvo rimwe zuva ndakazomboti ndamhoreso mumwe munhu mukuru wamwari akati andibirwa too hot ukurwara ndakati I'm not feeling well baba murume ndidara hasi kuna chikadzi saka ndoda kukuonesa izvazvakaita in life kuti ndichamaudza kuti handisi kurwara I couldn't say that ndakambona kuti baba vavaipindwa ndimweya usiwo because andingovati chii I'm not feeling well because I'm always hot because of what ndinozora vheselini yangu ndochizomwa ana ginger nana garlic handiti kuisa heat inside me you drink ginger garlic this and that saka ndikuchitaurira kuti even mwari azokupomorera kupa brother anokona kuti uri chanjo saka unoda kudzidza kuita se kava miri wako kuti udziye every time amen kabatika here aya mafuta atati tinoshandisa for what for stretch marks again handiti kuti tisaite mazimbirisha kamene zvazvakangoita indinangu handitorina mwari akandipa fefu amen saka tati munhu anoda kutora nguva yake yekugeza amen obva azora mafuta akawanda uye perfume hatisepa hembe mamwe maperfumes anitozviziva nokuti vamwe acho anobva anyangadza hembe uye wakaisa paskini anoramba anoipitisa zvakanaka hazvinei wavhosinoita asi anoramba ari muskini mako amen alright tochizoti mageza mapedza makuda kumaambisi memaisa maroloni ini ndati after roloni yangu ndaisa ndinozoisa futi powder pane mapowder edu atinoziva emababy powder akudhuraka asi kana mwari atikomborera atibvisa pafinancial chakuti paistress tinogona kunge takutengaiwo asi tisati pane kamwe kakafanana neagaka ini ndoshanda nezvinhu zvakachipa ikaka unotokaisa futi maampits handiti nemumasaidhi memakumbo handiti timusanhuwa musangozoisa mukati uyewo nokuisa pakati pezvigunwe bhutsu dzedu pakati pezvigunwe munada kuisa chi powder kuitira kuti zvigunwe zvake zvirambe zviri zvisina unyoro zvakasimba amen
uye ndichiita kuti unhuhwirire most of the time. Amen. Zvimwe zvacho ndakungomhanya. Kana Mwari akukomborerai akupai sona kumba kwenyu zvakanaka. Asi kana Mwari asati atipa sona yekuti tipote tichimbopinda mairi tichizvinyika, inini hangu ndinongotarisira kuti kana Mwari asati atikomborera tinongoona mwefanike mapostori anonzi mapostori anonatira mvura, mapostori anonatira mvura. Hapana chakamboipa. Kuisawo mvura yako pamoto webhoila. Yabhoila utorawo masouts ako kana uinawo. Kana usinawo uinawo ana radhosa. Kana masatiskini aya tengai akanzi hebo. Akanzi hebo akanakira kuti every time anenge achikucleanisa miri wako zvinyatsopinda muskini. Saka namamatora wayo mvura iyeyo yabhoilawo mukando wenyu tusotwenyu twemagodoti atuya handiti mongoti wambijana tuyebho twenyu ututu handiti monatira kunatira ukafuga gumbeze kunatira haisi kuti kunatira mvura yemapostori kunatira kuti skini yako inake kunatira the more yatinobuda sweat yaiyai ndo patinovhura mapozi eskini yedu ndo panoita kuti skini yedu irambe ikaita ngeyabheibi. Ndosaka muchiona vane dzimba dzine masona vachiita maskini akanaka muchiti vari kuwana nguva yekuzongopinda masalts and chocolate handiti. Saka ivo natira kunatira pamwedzi kamwe chete ukaona nguva yekunatira zvakanyanya kunaka. Amen. Zvinoita kuti skini yako inake. Amen. Ndo chechimwe futi. Then kune vanorukwa mawivhi pane maspray handiti atinesa muwivhi ka. Pane imwe yakadaiwo akati unokazika aka kari chipa kana affordable. Ndokandofarira hangu kuti kana usina mari yekutenga visa naolive shandisa aka. Pane imwe inonzi chiebwe Isoplus haizorwi inoshrinkisa wivhi kana vhudzi. Makambozvonoti uchibva kunorukwa ukashandisa Isoplus within some 2 weeks wivhi yako inenge kutanga mberi zvayakangoita. Isoplus yakaipa. Saka shandisai olive oil kana ikaka kabest line aka zvinotori nani zvinosevha wivhi yako. Amen. Inini ndiri hairdresser again. Ndoku department kwangu. Saka zvimwe zvacho ndiri kuzvitaura. Saka ndiri kuda kubatsira munhu musikana kuti asawaste mari. Tomboti hauna mari yekutenga maperfume, pane kamwe kakanzi Promise. Handiti tinokaziva. Kakoloni zvakene but kari so powerful kanaka. Very powerful this thing. Zvokuti atenga Dolis Gavanchi yake nendikatenga akatogona kutopedzera wakutoonekwa kufanike ndiri nani. Anditika toda kutaura kuti nguva itwa hakufinancial freedom asi unoda kudzidza kuva nebudget. Handiti saka akadoke kamwe kakanaka futi kapromise kekuti unoshandisa ikaka aka unogona ukashandisa pamiri wako ugagona futi kukashandisa pabedini yako uchiwaridza mubhedha wako paunowaridza shiti repasi negumbezi uzongokatopfa kuitira kuti paunotanga kuvhurawo manheru uchipinda mumagumbezi munenge mune smewo inoratidza kuti muno muna sister vakatirongekei. Amen. Inini futi ndobva ndazoya pane kanaka munokaziya aka kanowanika kakondishona handiti makaona kamoisturizer plus kanowanika mugleco power anonzi dark and lovely. Inini ndinokayuza kumeso kwangu. Hakana effect hakana zvakanoita asi kanobatsira kuti skini yekufesi inake. Inoita smooth zvisingaite. Even uchiwakaisa paruoko kungokwidza mbijana you can tell kuti kana uchizinga wakaisa paunokaisa kanoita sei. Ingokatestai. Inini ndinoshandisa
kumeso kwangu kuti kurambe kuri smooth. Handiti apa ndiri kutsvaga zvekuti tese tikwane, vane mari dzavo nevasina. Vane mari ndobva ndauya panapa. Pane maproducts akaita seaya ndinawo. Kune inonzi woke up cream yekuti ndinoizora ndakamuka. Amen. Saizvozvo. Then kozoita this one sleep cream yekuti ndakurara ndinoizorawo. Asi chinonyanya kukosha ndechekuti tinoti tabva kuno kusezvo takaita mamakeup ngatigezei kufesi. Tirare tisina chunhu. Saka ndo pakazogadzirwa vane mari havo kuti isusu kana tageza hedu sezvo tisina mari tongovata. Asi unozongoapply kavheselini kari kure. Handiti. Asi vane mari vanobva vazisa this manje maproducts ekurara vakazora to protect their skin. Uyewo kana uchitsvaga mafuta ekumeso unoda kutsvaga futa na SPF 15 and above. SPF 15 and above. Rinoprotecta kuheat. Makada kutasavai anonzi albino vanoshandisa SPF 20, SPF 40 zvienda kumberi for this, for benefit yekuti skin yavo isatsve isakuvare. Amen. Saka chese chine SPF chakanaka asi tangirawo pa 15 zvichienda kumberi. Amen. Pane chasara chandisina kudzidzisa. Alright, inini kana ndichigeza ndandatosvikanga zvisati zvauya. Unoda kugeza nedombo every day rinokuvadza skin. Ini ndinoshandisa magloves aya. Anowanika kumaChina. Makambaona? Kamuri koreteni mufambirana nengozi. Anowanika kumaChina aya magloves aya. Ndo kwaanowanika ekugezesa. Ozongoshandisa dombo kukwesha mamwe. Asi mbiri wako ashandisire magloves or matawo kuti anyatsoita sei? Irego kukuvara. Amen. Ndofunga tabva pakugeza. Pane chasara kugeza. Alright, kobva kuchazoya kuma-makeups. Makeup, unoda kutora makeup iri kuenderana nezvawakapfeka. Makeup isiri too flash, iri kuenderana nepauri kuenda. Makeup isingakutauriri zvausiri. Andimaninzwa. Ndo zvinodiwa kuti mwana waMwari azoti makeup yangu ndiri kuisira papi. Alright. Pane dzimwe makeup dzokuti iwewe wangoshedzwa asi ndowakunoita muridzi wechiitiko. Zvokuti vanhu vanopedzisira vakusaziva kuti ndiwe here kana kuti hausiriwe. Zvakafanana nepamuchato pokuti iwewo instead yekuti uende wakanzi pari kudiwa vamwe zvedu tinogona kunyeperwa nemahairdresa posi mahairdresa tinoda mari tiita kuti zvedu zviite sei zvifaye. Ndobva ndototi yakakufitai mama yakakufitai iyo istorina but nditogoda kuti mari isareri pai iri muhomwe mangu. Amen. Saka unoda kuziva weave inoenderana newe. Amen. Tobva tauya kumabra nemapants. Munhu unoda kudzidza kupfeka pant ine cotton pakati. Unoda kudzidza kupfeka pant rine cotton pakati. Pane masynthetic. Andi makambona kuti kana kava inonzi ariko anonzi machia mapedza ariko mazuvano mafarai. Pane mamwe synthetic, pane mamwe cotton. But fanira kupfeka ningi cotton nokuti synthetic haiabsorbe mvura yese. Saka the more inosara ine mvura the more unoita infection kuzasi. Yobva yapedzera ita sei yakukonzera na cancer and this and that. Saka munhu unoda kuziva kuti unoda kupfeka cotton pad rinonwa mvura yese. Amen. Kadzidzika irapo. Then mabhurugwa, munhu unoda kuziva bhurugwa rekupfeka zviri kuenderana nezvawakapfeka. Kune kuti ndakapfeka hembe yakasununguka sei yakapfekwa namamai. Mama vangu vakapfeka zveyero. Kana vakapfeka zanzadama haisi nyaya. Nokuti hapana ari kuona. Kozoita nokuti wakapfeka hembe iri tight uri kunopfeka zanzadama. Nokuti munhu wese anobva ona kuti rakadhinda kusvika uko. Ipapo pauda kupfekwa mabhurugwa akaita semabikini.
handiti asingazoonekwa kuti muri kubva kupi muri kuenda kupi. Amen. Alright. Pamapensi pane mapensi akasiyana, pane mabikini, pane mazadza dama, handiti pane emalesi. Pane pamwe pokuti ukona kuti wakapfeka izvozvo zvakabata handiti. Do you know kuti lace paint harioneke kudhindika. Unogona kupfeka futi lace paint ipapo. Nyangwe riri zadza dama but harioneke. Amen. Tobva taenda pabra. Mabra edu ndatungoudzwawo everyday kunzi mawaya bra haaite kurara nawo. Uye bra ine chikepi ndo inopfekwa nevanhu vasina mazamu mahombe. Vane mazamu mahombe kunopfeka plain bra isina zvimakapu. Nokuti ungati une bra breast hombe obva wapfeka rine kapu rinokudza futi chi zamu rake robva ranyanya kukura wakutange ndo wakasirwa mombe yese yekumusha kwedu. Amen. Saka unoda kudzidza kuchipfeka chimanje risina kapu but rine thick belt. Rine thick belt so that rinopula the breast. Handiti unofarira kupfeka bra yekuti kana wakapfeka zamu rako rinoratidza kuti panapa pakapfekwa bra. Kwenda kuti titi wakapfeka bra here unotaura kupfeka bra. Handiti amen. These boys vanotozviziva ende vanotori nemastatement avanotaura nenyaya yemabra enyu aya nemazamu enyu. Amen. Hanzi mai mukaka mutonzwa kutonzi mai mukaka wava vasvika. Saka munoda kuzviziva izvozvo kuti munoda kuziva bra rekupfeka. Amen. Mwari ngakudzwe. Mamwe achatotaura ewaya anokonzeresa kensa handitika tisazorarawo nawo iye timawache. Amen. Uyewo tijike mapensi edu after every 3 months. Ngatimajike nehapiki inonzi domestos kana kuti jiki. Every 3 months unoda kujika mapensi ako ese azvine manyowani kana madhara tikudzivirira mainfections. Amen. Uyewo kana tichiuya kuchechi tinoda kuziva hembe dzokupfeka. Zvese izvozvo zvirimo mugrooming, kuziva hembe dzokupfeka uchienda kupati, uchienda kuwadezwa kunzi interview, uchinzi uri kuenda papi, pese pane hembe dzokupfeka. Amen. Saka munhu unoziva kuti kana uchinzi saizvozvo mandishiedza kuti mai ndadirwa yam tispeak, ndoda kuziva kuti bhutsu dzandiri kupfeka handisi kufanira kupfeka an open shoe. Handiti kana uchinzi we are going to present something uri pamberi pevanhu unoda kudzidza kusapfeka open shoe. Handitika nekuti vanhu vanoverenga zvinhu zvavo vari uko vagona kushayiwa kwako Q-tex and all those things. Saka you need a closed shoe. Amen. Uye ugosapfekawo zvinhu zviri too tight uchienda pamberi pevanhu uchipresenta. Amen. Pfeka zvinhu zvakangoitwa loose mbichani zvisina kuitawo too much asi zviri comfortable. Amen. Mwari ngakudzwe. Then tobva taenda pamacolors pahembe ndasina kupedza. Kana uchipfeka hembe unoda kupfeka hembe refu. Handiti senangu ndofanira kupfeka hembe refu sedzinosvika kana kuti dzinosvika on knees. Usapfeka hembe inosvika pakati pemakumbo inokuonesa chembere. Handiti ndo matauriro azvo kuti zvoni anagogo havasina basa nokuti vanofanira kupfeka chakaita sei. Vari kupfeka kuti as long vari smart. But iwo manje semusikana urikuzopfeka hembe inosvika pakati pemakumbo. Pfeka long or chiri pamanisi ako kuti zviite sei zvibude zvakanaka. Amen. Mwari ngakudzwe. Saka Mwari ndiMwari akanaka. Ndiri kuona kuti nguva yedu inenge yaita shoma, asi ndiri kufila kuti tinoda kudzidza sevasikana kunonzi kugeza. Uye mashedzi edu munhu ngatore shedhi inowirirana nekumeso kwake nekala yake. Kuti uri black unonzi unozora number 2 iwo uri black. Number 2 inozorwa nemunhu ari medium. Number 3 inozorwa nemunhu ari dark. Number 1 inozorwa nemunhu mutsvuku. Saka usambononyeperwa zvako nevanotengesa vaya vanenge vaida kukufadza. Uyewo mazuva ano taakudzidziswa kunzi kana tichidhirowa ngatidhirowo zvikuenderanawo kanenguva. Handiti tumitsetse toita tingodvisa pasi tichidzidzirawo kudhirowa zvakatikorerereiwo zviri kuenderana nenguva.
maruva. Amen. Uye munhu wemusikana haudi kushayiwa necheni muhuro mako, haudi kushayiwa earring munzeve dzako, zvinowedzera kunaka kwako. Amen. Uye munhu wemusikana haudi kupfeka mapams nguva zhinji, kunyanya uchiya kuchechi. Zvaunoita unoti wabva kumba unopfekako pamu rako, handiti wakusvika kuchechi wobvisa wokanda mubhegi wopfeka heeled shoe. Heeled shoe inokupa to have confidence of yourself, and it gives you a better step to others. Vanhu havangokuonera pasi, zvino kana vakapfeka pamka unokunetsa kuti upike step yekuti unonzi mai ava vari kufamba, handiti. Saka chinenge chakanaka hacho, asi chakati shatei. Amen. Vanhu vakuda kuenda. Saka ndiri kukumbirawo kuti Mwari wenyu akufarirei. Ndataura kuti kugeza kune mari, handiti. Ndauya pashu ndapedza ndakumhanya kuti zvibude. Uye munhu anoda kuisawo lipstick pamuromo wake. Uye munhu anoda kuva nezvinhu zvomuheadbag. Alright, ndo zvandakuita last kukushedzerai kuti munhu womukadzi anoda kuva nemuheadbag make, zvimwe zvese zvinozotaura next month pandouya. Amen. Munhu womukadzi unyora zvaunofanira kuva nazvo muheadbag mako, to be a better lady. Unoda kuva neperfume, unoda kuva nehand lotion, unoda kuva nehand sanitizer, unoda kuva nelipstick, unoda kuva nepowder yombopota ucha freshen up yourself, unoda kuva neeyeliner, unoda kuva nemini tish facial, kamini tish facial. Ngandakasiyana tumatishu totengeswa twefaraiti titete kanogarawo muheadbag. Amen. Unoda kuvawo nemakeup kit kadiki, handiti. Pane maziomba aya handizofamba nayo, but pane tumwe tudiki tuye tunowanikwa turi mumapowder twetwe, handiti. Then unoda kuvawo nepeni, kwete kuti wasvika kubhengi wakunetsa vanhu nokuti nhai ndikumbirawo peni, kwasvika pese ndikumbirawo peni uchi kuenda nemapeni evanhu kubva kwenyu. Dzidza kufamba nepeni yako kana uri mukadzi akanaka. Mazvinzwaka. Unoda kuva nesmall notebook rinogara muheadbag mako, rokuti ukasvika kana pane business unogona kungonyora uchiona kuti izvi zvinenge zvinobuda kadiki so ndototi nako. Amen. Munhu womukadzi unoda kuva nezambia, munhu womusikana zambia muheadbag. Zvinongoenda nekuti usina kutomboshara waita shoko hako, waita shoko bva watongoenda kuya hauna kana zambia. Wochidini? Zambia. Handiti harifambi nemachembere chete nyange vasikana. Katete soka unonyatsopeta woisa muheadbag. Amen. Munhu unoda kuonechi neparacetamol, mapirits, paracetamol chaino. Wakaitawo musoro, hauzoti ndazwa nemusoro kane. Ndazwa nemusoro kane. Kushayiwa kurongeka. Unongotsvaga mvura yako woita sei? Woonwa. Uye munhu womukadzi haudi kuburitsa mari yako straight from the handbag. Unoda kuva newallet. Not sent from the handbag. Aiwa, andikuona kuti maZimbabweans vazinge maakutengeserwa mahandbag ane tumapesi tumwe tudiki mukati. Vakaona kuti hamudi zvemawallet, saka vakatidzetumisire imomo. Amen. Saka ndiri kuti munoda kungoona chi nekawallet kuti ukasvikaona mukombi unobudisa mari yako muwallet, not handbag. Ozoisa wallet yekai muheadbag. Amen. Saka Mwari ndimwari akanaka. Ndofunga nguva yangu yaita shoma, asi ndati munhu womukadzi anoda kuita sei? Anoda kugeza, anoda kutsvaka mari. Aditika. May the God bless you so much. Hallelujah. Ngatiomberere chifara mama Elda Mudadirwa. Hallelujah. Tadzidza rasikana. Tava nehomework zvasarira kwatiri kunogadzirisa. Amen. Kunogeza nekuzora mafuta. Hallelujah. Dokumbirawo tariro mufundisi, our girls fellowship leader wepa-AFM inner seat, auye kumberi azotipa vote of thanks. Sorry, tazoti nonokei panguva dzedu. Amen. Mutiregererewo. Apology accepted. Amen. Amen.
It's unfortunate most of the people are no longer here, but I will take them in absentia. This was a wonderful conference. I hope you are not wearing pumps because you don't come to a conference wearing pumps. Okay, I want to give special mention to Pastor Magwenju, Kay Magwenju, and Mrs. Masamba for allowing Royal Palace and Inner City to come together and have such a conference. I think this is the beginning of great things to come. Then I also want to thank Mrs. Shawira. I think she has left, and Mrs. Chihea, our leader for Girls Fellowship here at Inner City. She's a wonderful woman. I thought she's going to start her own events company. Then I would want to thank Elder Dadirwa. I think you've heard the powerful teaching. I think we just need to have a certain day just for grooming only, because it's quite a powerful topic. Then we want to thank Mrs. Barangiro, Mrs. Mchira Wendo, and Mrs. Kandishaya for all the topics that they have taught us today. And we want to thank Maudich Farmer and Advocate Nompilo for gracing our occasion today. Above all, a board is not a board without heads, it's not a board without ears, and it's not a body without legs. So I want to thank all of us. We make the whole conference, we make the body. Thank you for coming, thank you for being part of this. Let's continue to support each other. To the Girls Fellowship Committee, you're a wonderful team. Thank you so much. I will leave the time to Mrs. Chihea. Hallelujah. Siombere maoko Sister Taro Mfundisi. Amen. Girls on fire! Mushaitirusha tavashoma. Girls on fire! Indeed, it was a powerful conference. Amen. The guy tell Kogoma Kunde. Hallelujah. The Pinto, she was supporting us. Amen. To tell the media team, you know, to them run about Phineas. Thank you for a job well done. Never come around with pens. You know what this is? Marabi treasure ganaka. Tomorrow, we pay 60 cm. We're in order. Let's call it a conference. Hallelujah.